Bedu kutoona ika woto yakarwirwa muno kuti tive neZimbabwe iwondo yanga iri a collective effort of all Zimbabwe. Takango play a different role. Vamwe vakabata futi, vamwe vaibikira, vamwe vaiva neintelligence, vamwe vaiva vana mujibha nana Chimvido, nevamwe vaipoma hembe vari vashandi vachipa hembe kumacomrades. It was a national struggle. Now, dambudziko rako nderekuti kuna vamwe vanofamba vachiti isusu, because we fought the war, therefore we are the special class. I think it is a negation of the liberation ideal. Yokuti muna akaenda kunorwira rusununguko nevanhu tese, we are all equal. Kana paida vamwe vanofunga kuti you are entitled. Kuti entitlement because you hold the gun, because as a war veteran you held the gun, that's fine. Ko vamwe vese ava vasima second class citizen. Ko kana zvakadaro, if that is the case, then perhaps isusu vamwe toti indai munoita swear in the president kuKG6. Vamwe vese zveelection tombomira. Because kana tichi recognize with the sovereignty of the people, join it and determine who shall lead this country, then the first basis is that we can recognize Tese, but we are equal.